Kwaziwai muri yeZimbabwe. Zita ndinonzi Maidi. Tinosangana zvakare muchirongwa Matitodii naMaidi. Tinoziva zvichinzi musha usingasviki vaenzi hauzi musha. Semaonera muri kuita ndine chigagairwa mhandara iri padivi pangu yatishanyira nhasi muno mustudio medu Matitodii kuna Maidi. Regai tinzwe kuti ndiani atitsika ende vambobva kupi. Sisi makadi nawana dem blues nawana dem ini ndinoitwa Sister Gagaga asi ndinonzi Gabriela Kamuti. Inini sekuziva kwamunoita ndiri econtent creator nezvandinoita. Right. Imimi paucontent creator penyu tichimboita go through mapages enyu tichimbotarisa zvimwe zvinhu zvamuri kuita. Ndoita kuti munatsotaurira mhuri yeZimbabwe yese kuti muri content creator munonyatsokubata which part yamunobata as a content creator. As example ngatitore nyaya yamaititi ndinongotora nyaya dzevanhu ndichindosokupeji kwangu unongoziva muzendichida mafollowers saka tichingogadzira nyaya kumapages kwedu tichingotira nyaya dzanamaititi idzodzo nyaya dzingokupisa idzodzo dzazenge tingotora tichingosoo kwedu. Alright, semanzwira amuri kuita muri yeZimbabwe, ini ndikakomenda zvinobva zvaita kunge ndiri kukomenda zvisizvo. Asi semataurira vari kuita Sisi Gagaga vari kuzviti ndivo content creator, asi basa ravo ndere kutora nyaya dzevamwe dziri kupisa. So ndaida kuti ndivabvunze kuti how can you be a content creator? Nekuti kana tichitaura pauti content creator it means unofana kubika nyaya yako from scratch. Saivo vari kuratidza kuti munhu anongotorawo nyaya dzevanhu odzisa papeji pavo. So Sisi Gagaga mungazviti muri content creator here kana muchingotora nyaya dzevanhu semataurira maita kuti dzana maititi dzana nyati dziri kupisa nyati family ndo iri kupisa kamazuva ano mongozadza papeji penyu mozviti content creator? Ndo basa rangu choncho zvekutombogadzira nyaya idzi tori leba kwedu tori kudhara ikoko tichingotira dzana maititi dzizo dzakatogadzirwa kare tichingoiswa kumapages kwedu ndozvitori right. Izvo zviri kutaurwa muri yeZimbabwe kuti maonera angu nemataurira andiri kuita navo Sisi Gagaga zviri zvecontent creator hapana. She's not a content creator but munhu anotora nyaya dzagadzirwa nevamwe oisiwo papeji pake kuti vatsvage mafollowers. But ngatisanganei zvakare muchirongwa Matitodii naMaidi. Thank you.